Emerson Mnangagwa has expressed his position on engaging with the opposition leader NaChamisa. Zabi namashoko anobuda chitogwa panapa tiona kuti aiwa mutungamiri wenyika anoitaura position yake pane nhaurano kana kugarisana pasi ataura neopposition leader NaChamisa. Ndobva subscribe like turn on the bell icon. Timina mzinga ayo mulika mchenzi. The spokesperson George Charamba said Mnangagwa has closed the door to any dialogue with Chamisa. The stance was reiterated in the response to an appeal by economist Gift Mugwano, who had argued Zimbabweans from all political backgrounds to engage in dialogue to address the country's pressing issues. Mugwano posted on X, emphasizing the importance of unity and dialogue in overcoming national challenges, citing historical examples such as the 1987 Unit Accord between ZANU-PF and ZAPU and the Government of National Union formed with the MDC. Despite Mugwano's appeal, Charamba dismissed the notion on dialogue with Chamisa, saying that the opportunity for such talks had already passed. No mashwatona kuti aiwa vana pacharamba anotaurira mutungamiri wenyika neachidisiplinary achiti aiwa the opportunity yakapfuura kare kuti Mnangagwa akaisa that opportunity vakuna vakairamba saka izvo hatisina nguva yekuti tingaramba tichisika that opportunity. Tudze mafungiro enyu muri kudiva pamusoro pechiitiko ichi kuti mamagara musikadi kuti vakomana vataurirane vagarisane pasi vawirirane kana kuti munoda kuti vakomana vaite jenu. Kunyange mesection medu mutidze mafungiro enyu, so subscribe like pamwe chete noturn on the bell icon.